Kuna umwe murume wangeza wati aiwa wangeza uyu wapinda nemunhu wega. Nesongoti aiwa yanga iri short time hai but baba vanonaka. Unoenza kuti baba vangu vanyatsotapira. Izvo zvinotonzwikazi kwamwari chazvo. Wakatombovaonera? Zvakamira sei? Makasangana kupi nababa? Mufaro kusangana nemi zvakare pano paSly Media TV. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia kwamupurwa kufara kusangana nemi pano pachirongwa chedu Bishu Lifestyle, chirongwa chatinosangana tichikurukura nevasikana matai venda kana kuti masex worker. Regai nditi chirongwa ichi achina kutanga nhasi mure Zimbabwe, chirongwa chatone makore chitodzokera mumashure like 5 years ago. Chirongwa ichi chenge chatanga asi changa chisati chane title, asi kwazvinoizvika kuti kunetsei ukangosvika paplace ukangoti Bishu Lifestyle chirongwa wakutochiwana. Zvakare chirongwa ichi hachizi chirongwa chekuti tingaone nevanyarikani. Zvakare hatikurudzire kuti vana vari pasi pemakore 18 years vaone chirongwa ichochi. Saka mure Zimbabwe ndisingatore much of your time, ngatipindei munyaya yanhasi kuti tiri kumbokurukura nani, ndiri kutaura nani. Ini ndichinzi Sokostina. Shamwari yangu vari kuona vateereri vari kwakasiyana siyana vakada kuziva kuti ndiri kumbotaura nani. Ndiri kuona ka Black Beauty kari kubuda apa. Ndiri kutaura nani? Ini ndoitwa Alice. Alice. Ali baby. Une zita ravanokupa uko? Ndoro anoshandisa. Anoshandisa iroro. Ali une makore mangani? 25 years. 25 years. Ndaiti ndikasvika 25. Unoziya resong yawe ngiti? Unoziya. Alright. Tida kusvika pinda munyaya yedu yanhasi. Ali, tida kumbokurukura kuti iwewe upenyu hwako wanga wakamira sei uchizoona usvika paunotanga basa iri. Chii chakaita kuti utange kuita basa irori? Ndinongoti pandikaroorwa first marriage ndakati mwana wangu kutanga, and then baba wachona achibva tangotadza kunzwanana achibva vaenda kuSouth. Saka kuSouth inoziva kuti mwana wangu vakadzi vakasiyana nesu. Saka imba yakabva yaramba murume abva atoti handichadzoka chandatomboshingira kugara nemwana wangu, chengeta mwana wangu. Saka ndaona kuti izvi handichazvikwanisa zvokuita mari choma part time. Chibva ndatongoona mumwe wangu aita sei aitongoita basa rabva tondi shamwari ndikutoya nemari siyana nezvemari icho izvi. Chibva ndatobatana nemumwe wangu ndatotanga kutoita basa irori. Ndichiona kutobva ipapo pandikatanga kutoenda kubvawo ndakatotanga toona kuti upenyu hwangu hwabva tanga kutochinja. Ndakutokwanisa kuti vanhu vangu vakutokwanisa kudya, kuenda kuchikoro, everything zvisina kutogona kubhalansa kuti mwana wangu akupfekawo hembe dzandonyatsokuona kuti kana ndikamisa ukamisa panotonziwo mwana antonzi aiwa mwana. Ndakatonyatsotoona kuti ndozvinotoenderanawo nini kozi zvemba zvachinanga zvinotoramba. Saka ndakatonga kuti zvitori nani tongoita hangu zvokupinda. Tida kuti chikusvika idikoko kuzonosvika uko. Asi iwe wati wanga wakagara nemurume wako makatadza kunzwanana. Ndezvipi zvamainyanyonetsana mumarriage? Ndekuti pfutseka irambanise vanhu ka nai pfutseka vanhu vanotukana mumamarriage umu mudzimba. Kana kuti mwana gona kuti chako ndakaurirwa ndakadepa. Pane zvimwe zvekuti unega unozoti Sokostina changa zvanyanya. Ndio tida kumbonyatsonzwa kuti chanozonyatsowati kuna vakadzi ukahasha munomarimo kani. But pane zvimwe zvekuti asati asimuka pane zvamainetsana zvazvakamira sei? Ndingangoti ndakaroorwa ini ndachiri mwana mudiki pandikaroorwa. Saka wana makore mangani? Ndakaroorwa ndine 16 years. 16. Saka ndingangoti murume aitoti kana kanditi ndipfewo bonde inini ndachikunika kurwadziwa. Saka funga iye ndabva ndaramba manje kuti nangu chiti nhasi handisi kuda ndizoti mangwana kana ndozotoswera mangwana. Saka ndofunga murume nekutoona kuti pandogara nemwana mudiki apa ndizabva aita jamba. Futoone udiki ka ndaiti kana hanzvadzi yake iripo taitoita kana maoko chaiwo fight. Muchinesana chimanje na tete. Noti tete wangu ari mudiki ndiri mudiki. Pakuti tete kanditi mai guru ndikuda chikafu noti aiwa ndikubike chikafu mai mutete. Tore chikafu chirimo mumapoto mukati bikai mega. Papo mai tatanga torovana. Saka ndofunga murume nekutoona kuti pana ndakaroora mwana mudiki pesa murume azomona kuti Alright. Ali, chakambokuita kuti wewe nemakore auri kutaura 16 years.
zveshuwa wanga uri mwana mudiki maform 3 form 4 ndizvo toda kumbonzwa nhoroondo yeupenyu hwako iwewe chiri kuna vabereki kuti wanga una vabereki chakaita kuti uzosvika pakuti inini hangoti 16 regai ndinogara hangu nemurume uri mwana mudiki kudaro chii upenyu hwako wanga wakamira sei? Nyaya kuti baba vangu vanenge vane barika saka vana vatandisa kawanda saka kuti vazobhalansa kuti vabhadhira maschool fees mari dzakabva dzaramba kuita sei kubhalansa kuti ndizoramba ndichiendera mberi nechikoro tanda kungogara pamba wataitogara kutoriwo kumusha chibva tongoona kuti kutoroorwa kutori nani kutora nani ndiye uye akakuroora ndiye anga ari murume wako wekutanga? Ndiye anga ari murume wangu wekutanga. Makasangana kupi 16 maitsangana kupi Alice? Makasangana sei? Ndakandibva kumusha infact ndiyo ndakuharare chikwa kuharare ndaishanda serious scale ndipate kuti azosangana hedu ndokusangana kwawakaita ndokusangana kwandakaita nemurume wangu chikanzi yatigare chibva ndatongoti wakuendako kutori nani kuroorwa kutori nani ndotosiyana aiwa kuroorwa kwakati kuri nani saka chakazoita kuti musikana ambobvuma kuti anogara bonde raikurwadza here chii chaita kuti usade kurara nemurume? Ndainzwa kurwadziwa ndairwadziwa ndasati ndanyatsa kujaira kunzwa kuti ndinofanira kuita sei kana ndakarara nemurume saka ndaingoti chero ndarara akanditi tasoona kuti aiwa zviri kurwadza aiwa izazviite izvi ndozvakaita kuti muzosiyana saka nyaya yekuti wanga uri mudiki saka nemurume uyu makagara makore akawanda sei? Ndingangoti ndakagara naye kwe 2 years ndatoita mwana wangu achibva azosiya mwana wangu ane 6 iye achienda kusouth. Akakusiya nemwana? Akatonisiya nditori kamwana kangu kachechi achibva atienda kusouth ndatozosara ndiri ndega. Hauna kuzombororwa futi kubva ipapo? Ndabva ndazoroorwa ke2 pakwaroro pechitobva zvanga zvakamira sei wanga wakuziya manje? Apa ndandakunekozi ndasara ndandega ndakunzi nevamwe wangu aiwa unoti haufanira kuita sei kuteta unofanira kuita sei kujaira uchiramba uchiita sei uchidzidzira mpezora kuita sei wajaira chibva ndazoroorwa futi ke2 ndakaitawo kakuita sei kakuita ndichijairawo svisa ndanzwa kuti aiwa hazvirwadze svisa ndanzwa kuti aiwa harirwadzi saka chakazonetsa mumereji yechipiri ichi uchizosiya uchienda kunotanga uta basa iri? Pamereji yangu yechi2 murume wangu akaita mumwe mukadzi akanifita akada girlfriend saka ini neshanje manje murume wangu aita girlfriend yanga rakungofona nyange tiri mumba tiri 2 aibva adaira ko manje saka ini ndinozva kundirwadza manje kuti saka murume wangu atova nemwe futi girlfriend futi ko ini handishorei ndibva tondirisi nyaya yepo ndeuti ini newe uri mukadzi wangu asi kwava nemumwe wandikapa chimimba saka hapana zvokuita isusu ngatingoita sei tingomuchengeta inini manje ndinoti handigari pabarika iyi nokozi ini ndakazvarwa mubarika ndaizviona machallenji aiitika saka nini ndabva ndatoti handigarire izvozvozvo si hangu ndigara hangu ndega nevana vangu iwoita hako zvemunhu wako iyeye. Machallenges aunonyanya rangarirewo pamwoyo wako waunoti inini handingambodzokere pabarika awaiona aisanganika nawo muri pabarika angava mai vako angava iwewe ndeapi? Chanyanya kundirwadza ini pabarika ndainyatsokuona mai vangu ini pabarika because mai vangu ndo vanga ari muhombe saka baba manje vaitoti kana vakatoona kuti izvi let's say tarima zvezvi vekunokutora kana chikafu chimwe chinzi chakuendeswa kwamai nini isi totosara tisina kana chikafu chitonzi kana kuti imimi uchikora hamusikuenda mari yenyu haisati yavapo vane kwamai nini ndo vakunzi ndo vane mari yeschool fees ndo yakwana yenyu imimi chazokutsvagirai ndo zvimwe zvinhu aitondirwadza saka ndoti ndakasunga kuti nenhamo yandaona ichitiwa mama vangu kana kurohwa zvezvi mama vangu airohwa tichiona zvezvi saka ndabva ndanyatsokuti ndairwadzika zikambo pachati kana vakabva vakadhakwa vaitopinda kana takagara mukicheni zvezvi vaitora kana huni chaiyo kutanga kutorova nayo mama wangu saka inini ndangokura ndichingwana nazvo nyange ini ndakatokura nditori nemind yekuti munhu muuraya nemunhu unotongomurova kana kukura kwandikaita ndichitamba nevangu ndaitamba ndichingorova vamwe ndichingorova ngozi ndaizona zvichiitika kumba saka ndakatongofunga pamwechi ndo life yedu tinese takatadza kuira tonorovana saka ndo zvimwe zvokuti ndakatadza kunyatsogara nemurume ndinyatsoti barika handikwanisi ndasiyana nazvo ndobva wazoti right ndakuenda zvangu kunoita zvibasa iri takuda kusvika mubasa redu iri uchitanga unotanga kuita basa iri iwewe
kuti ndiri kuona kuti uri musikana wewe kuti unongonyara zvako zvazvakamira sei iwewe uchitanga apa wabva kwese kubonde iri uchitare kutyatya uchizezazeza zvazvakamira sei musi wekutanga? Musi wekutanga nditanga kuenda so hana yangu iyi semunhu angasati akuziva ndaiti ndikatoona munhu akada kutaura neizvozvi ndaigona kunyara kana kutaura kana prize izvezvi. Musi wekutanga ndakaenda ndakadzoka asina mari because ndainyara. Asi wakatorara nemunhu? Handina kurara nemunhu musiwe munhu akatonditi handi ndakabva ndaramba because ndainyara. Saka ndakutoenda nemunhu chibva ndatodza mumwe wangu achamwe handa mari yekomba wanga ndaenda naye kwidzo abva ndadzoka abva ndikosha mari seingaonangwa nemunhu wa chibva aiwa ndanyara. Chibva mangwana tadzokera mangwana achiona ndibva ndatonyanzongoti zvokunyara apa hapana ndozvitongoripo apo. Chibva ndatotanga tose abva atonditi aiwa kuti usanyara handiti unogona unwa kana doro kana chichi chendatoti aiwa ini doro handisi kuda handinwe. Chibva ndatomira paipai munhu wangu achibva atouya vatonditi saka aufana nhasi nezoro akaramba kaiye chinati cho ndakaramba ndakaneta chichizonyepa-nyepa achibva atonditi saka mari chendamuudza mari yangu andikamuudza avatonditi zvinoti handi ndakamwenda naye kushort time chondarimutsa naye short time 2 minutes achibva apedza ndandova ndatofara kuti ndatowanika mari kangu fika pati kangu enda usikana kupopora kuti ndanika mari kangu ndatowanika mari kangu saka manje ndakabata mari nezve ndeva ndakatsofunga kuti but ndine vana kaini ndizofunga kuti kamari kangu aka ndotochengetera vana vangu. Chibva ndatona futi ndamira futi chondatona futi mumwe futi iye ndakabva zonditi hande tinorara. Chibva ndatoenda hangu nemunhu yekupi kunorara semunhu anga akadhakwa ini handiri soba ndisana mbodhakwa ndatoenda nemunhu wangu kunorara kuma kwake. Chibva ndatosvika abva atonditi mbande mumu ngatoda torara apa ndati aiwa ini handirare kana sina mari yangu first. Ngwarira abva anditi zvonzvo ndokupa mari yangu ati aiwa mari yangu kumberi vantondipa mari yangu vandifunza kuti ndingakuite rafu ati aiwa ndipe mari yangu tora mari yangu ndaisa pakanaka vatonditi ngatirare. Chibva ndarara musi wekutanga ndibva ndikatopira mbomomwe munhu yanga ane mari kuti ndimubire hana yangu yakabva yarova hana yangu yakabva yarova mai ndakati ndisiyane nazvo ndasiyana nazvo. Chibva hangu ndakagutsikana hangu nezvanga ndapiwa buda kwaedza kusenda buda ndaenda hangu kumba. Chatotosangana mumwe atomudza kuti chine zo ndakashanda chichi vatonditi atondaratidza mari ndakashanda vatonditi aufuna kunyara unofuna kuita sei kushinga tadzokera futi second day futi ndama chingojaira kupesana ndakutonyatsa kuona kuti ndakaenda nemunhu ka yangu nyanga akadhakwa nyangwana ndokoma kutotomubira ndakatsotinati aiwa mari inofana kutotora. Unobiwa? Wakambobira munhu here? Ndakangobira munhu but chakazondibhowa manje ndaba mari yemanje ndinoona kuti yanga itori fake mari yacho. Shame. Wakambaba mari yefake? Ndaba mari yefake ndakatonyatso because munhu akanditora mari yakumwallet ndatora mari yangu achibva yanga andipa chibva ndatora wallet achibva ndisa wallet yangu pakanaka ndisa wallet yepakanaka semunhu anga nyanyanyatso kuti hamune mari yema ndakuzotora mari yemanje ndakuda kuzonotenga. Iwe haufungi here kuti munhu akakuita setup pamwe aitoziva kuti munozviita kai mawasikana zvekubira munhu mari? Totozviita ndakandova ndikazofunga kuti munhu atozviona kuti munhu uyu anenge anokuzondibira edza ndimusetere zvitura nyange kana ndakatosangana nemunhu yangoseka saka uchinzi aiziva kuti akaisa mari yefeki. Ndikatozoona kuti anenge akatozoona kuti munhu akatikodza ndakasangana nengonditi boy sei bo zvako sei life yako otongoseka iwe Alice musi wakaba iwe waunoti pandakaba mari yakawanda sei? Musi ndakaba hangu 50 ndikaba 50 ndikaba because ndachiti ndada kuba yangu yakarova ndobva ndasiya asi yakadzikama hana yangu ndotora kana 200 autye handitye kana 100 ndotora unoenda nayo ndoenda nayo ngotiti kana ndakatomubira munhu itori naye ndakaenda naye kushort time ndakatomubira mari akati dzauzoondoisa paika unoisa mvudzi. Saka ndiri kuona wakari kwazvo zvakakura kaizvo inokwana ko ndinongoipeta ndotongoiti kati mumu nyangwe ndotomuti secha kana ndotomufugura secha pauri kuda secha pese secha ushaya saka mari yako ndakutorera saka ndakubira ngwai ndisingade izvozvozvo ndozonetsa newe
but popa ngwenda arasaenda topangwa topa mwana ngoito namba oitengera wako kuti ndisire ndakubira mari yakwe usotombondiblima ndibeni ndotokukumbira kuti chanpo ndoziya kuti wamugadzira size yakanaka asi iwe Alice ndingangoti hangu interesting iwe wakanga uri munhu akadaro here ane ruoko nokuti pane wandiudza yako nhau yekuti zvefight waiita nekuti waiona mama vachirohwa ko zveruoko izvi wanga uri munhu akangodaro here kuti aiti munhu akasiya mari avo waitora kana kuti zvakazotanga nekuda kwebasa iri ai zvakazotanga nebasa iri handitokura nditori mwana akanaka ndasingatombobe kana kuti chibati nebasa iro riri manje ndipandikatonyatsa kutoona kuti chakatoti ndibe infect nyekuti ndakakechwa nemunhu angari mbavha then ndakiche nemunhu angari mbavha yeyo ndiye akapa kuti ini ndizoita shungu yekuti ngenza kuti aiwa ininga munhu anobirwa alright chichakaitika munhu endakaenda naye zvakanakanaka akatoita neshort time yangu achibva azonditi handina mari yandiri kukupa ndati koseuri handina mari yaundipa zvakanzi ayo isusu tinoshanda imimi tinoshanda isusu zvakanzi pakuita sei ndati pakuita sei zvakanzi aiwa itonipa yako yautori nayo iyoyo yabva nditorera mari yangu yese yanga ndashanda iyeye manje saka ndopandikatingatsa kuti aiwa inini ndinofanira kutotsivawo kozi mari yangu yakandirwadza kuti achiona ndashanda mari yangu ndarara nono wangani unobva tora mari yangu zvakandirwadza saka paipapo manje ndopandikatanga kutonyatoti aiwa tombobawo saka paanozoda kuti hasi kukubhadhara unongoti haitsoke apa unongona 100 musoro kozi pambonyangona kutokuburitsa banga atokuti hapana zvokana yochuza kuti mari yako nelife yako uda chii ndotongoti hapana ndine vana kai vanongona usora chengetwa nani ndotongoti anyway torako mari yacho ndobuda ovha watoendako but anonga mugadzira saizi asi ndakatosangana nomunhu ndakatoona kuti munhu uyu haana kundiita zverafurafu aiwa handitongomita bho ndotongomusiya wakadai handitombomubiri iwewe haumbotyi here nekuti hatingoziva kuti mazuva ano kune urombwa hadzizi mari dzese mari hatinozviziva saka iwewe haumbotyi here kuti mari yandoda kutora iko ndikatora mari inochinja kuita nyoka ini ndinoteerera hana yangu alright ndo problem yandinayo ndoteerera hana yangu yakarova handibati ndosiya alright kana ndakatinganisa kuti ai mari ndikuida hana yangu yarova hayo ndomukumbira wangu ndiwedzero ndipuwa wangu kana 5 ndiwedzero kana 5 kana mboe ndizvozvo asi kana hatonpo asi kana hana yangu yakarova ndakakumbira kwatonpo ndizvozvo iyo hana yako inenge muprofita wako yakarova here musi wakatanga basa kana kuti uzive kuti zvandiri kuita zvino kwacho yakatorova ndati ndakatesa nemunhu so ndita kudedera so ndakamira nditenga ndikutonhorwa ndita kubvunda bva nditi asi kutonhorwa ndikutonhorwa kuri hana yangu ichita kurova ndaita kushivha kudai zingenza kuti saka wakazongonoita hako nekuda kwesituation situation yangu kuti vana vangu madifferent father so venga vada kuchengetwa neni ndini mai ndini baba saka ndakatogarawo hapano ndingada kuti handikwanisa kuchengeta vanhu vangu mai vangu ndingadiwo mari inobva kwandiri saka ini ndakagara ndaona ndapana zvokuita basa racho ndorona saka ndakatonga kuti izvozvo ndo zvinotongoita alright wakambogara wega Alice wega sekutaura kwawaita kuti ndinombozvifunga pane shungu here dzinombouya mumwoyo mako wakagara hako wega kuti maybe musi iwoyo hausi kushanda kana kuti musi iwo hakuna kubatika shungu dzinombouyawo mupfungwa dzako wakagara wega iwo kuti upenyu hwako hauchihuona uchifamba sei kusina kuzonosvikawo pakupinda izvi nokuti hapa urazoti wakapinda nekuda kwekuti situation yacho wanga waita vana varume hapasisina shungu dzinombouyawo uchimbondiudza wakangogarawo wega so ndakagara ndega zvisi ndingatsogaya so ndakatasa vana vangu so kuti but ininika dai ndangoonawo kana basa rokuti ndinokwanisa kuti ndishande vanhu vangu vandikwanisa kuvachengeta pfungwa dzo dzinomboya ndakagara hangu ndakanyatsa kudzamirwa ndichifunga kufa kunenge kukaita kana kuti semwana wangu kutanga baba vake vakashaya saka ndinogaya manje kuti mwana wangu first born webaba vake akashaya so inini handina mumwe munhu achakwanisa kuti mwana wangu uyu mukomana azokwanisa kuti aende kudzinza rake ndini ndofanira kutomira kuti mwana wangu ata sei aziye hama dzake ndichitogaya dai ndawanawo basa kuti rinondipawo mari zvokuti mwana wangu hafanira kutambudzika mukomana uyu
musikana at least baba wake varipo anokwanisa kuenda kuhama dzake but yanonyatsofunga ndikanyatsogaye muhombe uzvi ndowandinyaa nestress naye kuti mwana wangu anofanira kuenda kudzinza rake. Kudzinza rakawo wakambovazama kuvatsvaga here kuti vazivise? Ivanhu vane mari dzavo saka ivanhu kuti iwewe kana usina mari vanoda vanhu vaive vane mari saka ini nangu handinami ndakashoreka hangu ivo vanenge vanoti hatizonzwisisa kuti mwana wachona ndewedu here kana kuti saivo neutotanga utonyengerera utotora nawo zoti utota kuti kana vakati utota kuvatsvaga iwe unotoenda ikoko saka zvimwe zvinhu zvinotondijika mwoyo wangu kuti saka pendosvika kupi ndichigara nemwana anofanira kuenda kupi kudzinza rake kwashoshi mwana mukomana anonetsa kuti uzokura uinaye ndo zvimwe zvinonyatsondibata mupfungwa dzangu kuti dzimwe pfungwa dzaifuza kuti but hama dzakadzina basa dzinofadza uya futi dzimwe pfungwa dzinofadza but hama dzakadzina basa mwana mukwana yangu akafa ndoiga ndega dzimwe pfungwa futi dzouya dzoti hazviite mwana anofanira kuenda kudzinza rake sai nekuzoona kuti zvonani hangu ndingota sei nditongotsvagira mari ndisafunga zvakata sei zvakawanda ndonyangozvigaya kana ndisina mari kana ndakaenda kunokupawo ndakatsvaga mari ndakashaya ndopandanyaudzamira sere kuti saka ndakapeiwa nochonewa nditogaya kudai ndatonangu basa zvangu ndotoshanda ndosiyana nazvo izvo dzimwe pfungwa dzangu zvakawanda zvakawanda todarika zvaundudza here zvimwe ndezvipi zvinouya futi ndechitogaya hangu toti saka pamwe vanhu vanobirana vanoita zvokubata vanhu murodhi pamwe vanotota mari kudarika isusu yatinoita nditotogaya zokuti ndakatonyatsofunga ndindega ndingatsa kuti tinoti but kuba kuri nani than kuenda zvokubhawa izvi ndibva ndanyatsa kuti aiwa kuba kuite futi ndakabatwa futi ndorohwa futi zvine zviitwa mbavha zvezvi ndibva ndanyatsa kuti aiwa kuenda kubhawa kutori nani samusiwe ndakadaro manje ndibva ndati aiwa kutoenda kubhawa kutori nani unoenda kubhawa kuri nani ndibva ndatoenda kubhawa musiwo ndotodzoka kureva kuti pfungwa idzi dziri kungoya nekuti unenge washungurudzika nekutasa vana vako especially ndakanyanya kutasa vana vangu ndo pandinonyanya kudzamirwa stereki alright takuda kumbodzoka futi mubasa makomo chimbonyatsondudza iwo ko zvine zvawasinia hai zvinhu ndotodzidzisa vangu ndotovadzidzisa wasinia hauchatyi hanchatombotyi saka iwo ndepi position yaunoti haiya unosiya mari chete yaunoti hapa unosiya mari chete neyandokukumbira neyandokubira zvese kahwani pano ini ndakatoona munhu kuti hana murume kwai ndotomudzidzisa kuti iwe kugara kushandoko unoreva nenzara ndotangotomudza background yangu otovachi ini ndakatosiyawo nemurume ndakatanga kutotyawo chamwari ndinotsvaga mari nditona nawo nditovadzidzisa kuti pangu basa rinotsvagwa mari inotsvagwa so kuna zvoinzokuswera makagara muchiti kwanzinzo chamboenda kuti baba mwana wangu waiva ndipe mari yemwana yemapamba mwana anoswera achinohwa weti chitovadzidzisa hausi kuputsa dzimba dzivani here handisi kuputsa dzimba dzivani unongochita sei then ndida kutoti mwana wake kati se adye zvanenge achida handiye murume anenge asingamutengere zvanenge achida saka ndotongomuti iwe mumwe anogona kuti izvozvi zvachiona ubva ati ko unodii kuvakurudzira kuti endai munohodha mutengesi aiwa mari inononoka mari inononoka izvozvi ndakatoona munhu wangu ndati nayo short time apa ndakutoona kamari kangu handambobuda dikita ndazombokwira kombi kuenda kubare kana kuti chichi ndatongoenda kutumirisa ndotota mari yangu kambani yakunotanga neprofit angotanga neprofit apa nekuti anzi kuti chii aiwa profit ndakatoonaka alright iwe Alice une musi here vanogona kuti Sokostina pane musi wandakazosangana nevakandipedzera apa ndakanakira zvazvo zvebasa zvazvo asi ndakanzwa kuti right mana singagone bote paenda yarasikirwa paya izvo zvinoitika izvo zvinotoitika kuna umwe murume wonyetsa kuti aiwa wanyetsa uyu wapinda nemunhu wega nesongoti aiwa yanga iri short time hai but baba vanonaka unongenza kuti baba vangu vanyetsa kutapira izvo zvinotonzwikazvi kwamwari chazvo wakatombovaona here zvazvakamira sei makasangana kupi nababa muchibasa emangu imomo mandofamba ndichenemomo yanga iri hayo night hayoka ndakanyetsa kunze kwasika pakuedza ndamba ndazomuka kunze
zuva ratokwira ndichifanira kusvika kumba kwangu na5 soenda kamuka kuma7 ndopava nenguva apa nyanza kuti haya baba vanoziva zvavanoita ava ndo vanogona manja chii chanzvakasiyana pana baba nevamwe maclients akana kuti nekwawakambobva kumamereja unoti hapa zvazvakasiyana kamubatiro kacho nokavainyatsondita kacho zvese zvaingoita kuti ndaingonzwa kuti pepa pandairamba bonde nemuru wangu paipeka hapana kana ndakatorasikirwa baba ndakanyatsofunga muri wangu wekutanga kuti pepa ndairamba bonde pe pamwe dei wainyatsowa vamwe aitonga achitokuzvika ndakatozofunga ndati pamwe pepe vaida mundibata pepe dei ndakamba ndichitensera maybe pamwe zvainyatso pamwe ndaizosvika panyatsodzwa kuti zvinonaka semunakira ndazona baba wanyatsofambwa baba vakafamba newe so ina singazeka ini ndiyangoti kana ndaifunga kuti pamwe bonde ndira kuti unonga just kungorara kudai so ndasingatoziva kuti murume anobatawo kuseruku kudai achikusimudzira saini ndeirimbozi murume wangu aita kati uda kundisimudzira dai kungundita siko ani ndakarara zvakanaka ndasingatoziva kuti kusimudzira kwanyene kwekuika ndokunoitisa kuti unyatsonzwa kuti right kuti ndobonde manje kozvinezvi izvozvo ndakanyatsowanyatsogona kundisimudzira dai so ndiye ari kunyatsogona uyu ndanyatsogona bonde wazondinakidza pandakuna kudyara pandati kauya kamusaladi zvino ndazona kuti wakupinda nemwayo kukurukura zvedu ndingada kuziva kuti iwewo une zuva here raunoti soko kubasa uku ndakazosangana nemusi wekuti ndakaonana nerufu nekutaura kwaita kuti mwana uyo uda kutorera mari yako experience iyoyo challenge wakambosangana nayo basa challenge yandakasangana nayo pandingatoti pandisingakanganwe ipapo ndakaenda nemunhu kunorara munhu iye akati nyatsotondiona akatonaka akatopfeka zvakanaka akatori nemoti yake bhobho musiyo ndakanyatsokuti mwari kavadzimu mandifuratira mundaende nemunhu zvakanaka ndakandomuti ndikuda mari yangu pano chiche mari yako ndikusiya pana apa ati vataenda avatoti aiwa haisi nyaya mari yako ndotokupa nditori nayo chandaiva ini handisikuenda ndapuwa mari yangu pai ndasiya mari yangu chivhanana nemunhu uya tasvika handina kusvika kumba kwacho infact handitombozive kuti ndekupi kwandikaendwa nako kutenderera ainyatsa kuudza kuti tikoda kuenda paserapo but akatenderera zvokuti ndakanyatsa kuti paupenyu hwangu hwaenda ndaenda kuti asi hatisvike here kumba kwacho kumba tiri kusvika kuenda mbozeya hangu kuti munhu iye akairobhari zvake kafoni kangu kanga ndinako kaya tasvika tongotongonzi chiburukai tati ndoburuka tasvika hanzi tasvika tosiya pana tubva totase tikuenda nekuseruku kupi tosvika kuseri ikoko kutone vamwe vakatogara ikoko varume vatoriko majains zvakanzi vauya zvanzi ndauya naye ndasvika paindagara zvakanzi ndati asi ndokumba kwacho zvanzi hausoziva zviri kuitika itogara pasi ati ko pasi ndinogararei zvanzi ndakarowa mpama 1 ndakatarisa kusaidi ndakati nemunhu wandabva naye kuti dzanzi ashungudza kuti asiya kamari kake kandipa keke ndakasiya kupi mama tosangana mama toita bonde hatisati ndongontora kwakatontora akakupa mari ndakati mari yangu ndikusiya pana bva ndipa mari yangu ndasiya fonditi ndza hasha idzoti saka ini ndatosiya mari yangu kako svika kugara so pazvimatombo kuvanzi gara ipapapo ndipakuda kuti ugare ipapo semunhu nyange wakapfeka kazvimwe zvaizve vatonditi ndipa kugara ipapo ndotogara papo vatondi ndakarohwa ndati takondrori zvanzi dakutokumamisa imimi ndatikonda kubirere zvanzi datokurova takurova ndizi pana ndipagumira upenyu hwako saka ndoziva kuti varume kana varume vakawanda zvezve pane mumwe anobva angokuchiva so kana akangokutarisa saka pavarume vavo handiti andirova ndakati andisimbudza kuti mukundiroverei nyaya mururu handisitomboiziva ini zvakanzi aiwa tatokurova imimi masikana imimi tikonda kutadzirei atokurova zvakuti ndakarohwa mumwe achabva ati aiwa
aizvinetse handiti rara unoona rume tese tada so tese toda kurara newe toda kurara neni zvikanzi ukutokanuka ndenda kuwa kudimwe mbama futi chibva ndati Mwari saka ndofa here ine ndichisiya vana vangu shuwa rume chibva atoti aiwa matimbomira garapo chandagara paipa saka mumwe wacho akabva ati zvonzvo aiwa ini ndini ndiri kuda kuenda naye inini ndakuenda kunorara newe usiku hwese handina kana sendi randiri kukupa nemumwe wachona zvanzi achiregedza kumurova chibva vandisiya kundirova chiva mumwe wacho naye afunga anga atondida mani bva atoti amuchimuredza kumurova musiyei chibva handitora zvanzi handi varume vachibva wasara padombo paive ivo ndatotorwa nemumwe wacho nayeyo chibva ndatenda naye ndabva asvika bva atonditi ndatongokuda zvangu saka ndatona kuti waramba wachirohwaka unogona kuzofungudza kuti pamwe zvozochi ini ndine mwoyo wakaipa asi ndatokuda hangu ndokutopona kwandikaita ipapo nemunhu iyeye ndakangoti Mwari nyange akanditi hake mahara hake akanyange ake akanyenga mahara handina hangu basa nazvo as long ndabva ndiri mupenyu ipapo chibva ndatenda naye munhu iye abva atonditi zvonzvo unogara kupinda ndamunza kwandaigara abva atonditakura abva atonditi asina basa izvo abva atondipa abva atondi jehovha mari yekopi chibva ndokupona kwandikaita ipapo asi ndakanyatsa kuona kuti pakapa dai pasitorina munhu iye kanditi ndimwari oka haya kwangu tori kuguma kwaupenyu hwangu ipapo akazorara newe kana kuti akazongokupa mari akazongondipa mari akabva anditi chienda hako kozi anga ndarohwa zvakanyanya saka munhu oti afunga akabva anzwawo tsitsi here abva atonditi chita sei chiwako mari abva achitofonera nevamwe wake saka wazita sei waenda naye haana kukutiza here hanzi aiwa nditori naye chichitaura naye vachitora nevamwe wake chibva atonditi zvonzvochi ndoritori basa redu ratinotoita irori ratinotoita saka iwe wega atongokunzirwa wangu tsitsi basa ravo rekuita sei rekutora vanhu vachirova marobhari aye kuti anongonokuuraya kana vadzima wako vasina kusimba kana Mwari akatokufurata panguva iyoka ini akabva atonditi zvonzvo chita sei ndongokupa wangu mari yekombi ota sei kuenda akaana ake chakanditi akabati kundirova vakandirova zvavo vakandirova hau mhosva yanga ndezeya mhosva yanga ndoronda sinaizeti wanga kubhadhadzedza unombobadziya dzakanda kuripira ndozvawanga kuripira anti asi bva pandikarohwa ipapo andabva kanyange ndakachidzoka kubasa wangu andabva ndazombobera munhu futi unozomboba futi handabva ndazomboba futi ndabva ndakatofunga kuti pamwe kubira vanhu kwandoita pamwe Mwari wangu achitonditonga pamwe ndokutosiyana nazvo kwandakata sei kwandikabva ndaita chandosiyana hangu nazvo paipapo nanhasi handibire munhu Alright, what an experience. Iwe tichika pakupedza iwewe toziva kuti apa uchiri kumbodhonza 25 handi iwewe une pfungwa here dzekuti kana wazosiya chibasa ichi uchazongochirarama nini panopa uchasvika pekuti unonga wakura kashamwari yangu apapo hauchadhonze hauchasimukire unombofungawo here nezveupenyu hwako iwo kuti uda kuzoita sei kuti aini pandinozonge ndapedza vana vangu vakura da kuzosarawo ndiri pakadai neupenyu hwangu ndotombofungawo ndakagara ndega kuti but ndichakura ndichazozviona kana ndasvika palevhu yonyatsa kuti apa pandichakwanisa kutsvaga mari apa ndichatanga ipapo ndichaenda umberi Alright, asi izvozvi uchiwambomhanya izvozvi ndichiripo ukapiwa another chance yekuti uwane futi munhu ada kugara newe ada kuroora unoda ndoda but anofanira kutongoziva hangu kuti aiwa amai apa ndo basa ravo ronoda sei vanoita zokuti nyanzi ndichatarisa kuti ndicharoorwa nevanhu vekunze kwasingazive kuti anzi uyaita basa rega nogona kunetsa ndoda kutoroorwa nemurume anotoziva kuti ndo basa rangu randinoita kozi anofanira kutoziva kuti ndakamuna achizviita anofanira kutoziva kuti aiwa uyu ndo basa rake raite seaita kana akasatondipawo marika anenge ondozomwa ndatora because umwe anogona kuuya nemari dzake bhozida chere pamwe ri kutokuona ipapa rakuchiva ri kunze kwenyikoko rine mari yekuti mari yacho unongochiwana saka unongoida kundonoite kunze aiwa nditapa kuti ini handidi kurorwa nemurume asingazive kuti ini ndiri 6 weeks alright ndoda kurorwa nemurume anoziva kuti aiwa uyu ndo basa raaita sei raita kuti hatikwanisi kuzontuka kuti hai bvaiwe ndakakuona chiurwere ndomuda kuti aiwa baba Mwari mangatondiona ndichite sei ndichita basa iro saka mufanira kutoziva kuti ndizochi ndoranga ri basa rangu saka jairai ndozvati sei mashoko ekupedzisira Alice kune vamwe especially vechidiki vari kuroorwa mazuva ano pane zvinhu zvawakasangana nazvo uri mumbawo
nyango zvako sisimo. Ndape mashoko aunogona kuudzawo vechidiki vari kupinda mudzimba umu vachengetedze dzimba dzavo vasazopedzisire vauya uko. Kana vakauyawo watonovadzidzisa. Asi vakasauya une zvimwe zvaunogona kuvaudzawo kuti ai vachengetedze dzimba dzavo. Ini nangu ndokwanisa kuvaudza kuti izvozvo asi kana makafunga zvemumba ka musatete bonde kuti hanzi murume nhasi handisi kumupa ndozomupa mangwana kana kuti aiwa nyatsodzidza aiti bonde harirwadzi. Bonde harirwadzi. Ini wangu rudika angoti ndakazoramba murume nyaya yekuti zvonzi bonde rinorwadza. Asi bonde harirwadzi. Nyangwe murume akakubata nyatsopfavira. Onyatsozofunga dzako panzvimbo imwe chete. Unyatsoteerera kuti aiwa panapa ndine murume wangu tifunda zvinhu tiri 2. Kwete kuzotanga kufunga kuti kanzi mwana wangu wada kutanga ayamwa aiwa. Usafunga dzako panzvimbo imwe chete ipapo nemunhu wako and then mota sei muita zvinhu zvenyu. Zokuzofunga kuti hanzi ndozoda aiwa. Pavira unonzwa kuti bonde harirwadzi. Ini ndakabuda mumba nyaya ndaiti bonde rinorwadza. Asi ndazozwa kuti bonde harirwadzi. Izvozvi manje hauchanzwa kurwadza. Haurwa kana 5 rounds. Kana ka 20. Kuti pazuva ndomotorana nodarika kana 20. Saka ndanyitonyatsa kuti aiwa. Ukamborana nodarika 20? Ndikuti aiwa chingonudza ndichingori ne 2 minutes ndisati ndavhara. Ukamborana no 20? Pazuva ka? Aiwa ndakato 20 ndatomborara nawo. 20 ka? Ya ndotomborara nawo. Unotombo uchanzi uchiri kudhonza ma 20? Kuma 20 ndinotosvika. Ndotosvika nenza kuti aiwa ndosimuka. Wakusimuka? Aiwa, thank you so much Alice nekunditendera kuti titaure tichinzwawo nhoroondo yeupenyu hwako nekusangana kwawakaita nema-challenges nekuchengetedzwa tikati kuchengetedzwa naMwari ndizvo dai wakafa vamwe dai tiri kugara tese panapa nezvimwewo zvawadzidzisa kuti madzimai echidiki ari kupinda mudzimba umu haikona kuteta bonde nekuti ukateta bonde murume anoita sei? Anotoenda ndopaanoziva kwauri futi anobva azoya futi kwatiri futi mozivanga kuti anzi kwanzi yeta kaipa hatinamboipa isu kubatsirana pangenda ita kusevhai futi mune Zimbabwe ndiye Alice watanga tichikurukura naye. Ndofunga handigone kubvisa kana kuwedzera manzwawo nhoroondo vari kudzidzawo vadzidzawo madzimai echidiki matonzwa mumwe wakapinda mumbari mudiki achira kuti ini chakandibudisa nyaya yekuti ndaitya bonde asi izvozvizvi hanzi aiwa haikona kutya bonde siya baba vanyatsofamba newe unyatsonakidzwa. Thank you so much for watching this program Bishu Lifestyle. Udza mumwe newe nezveBishu Lifestyle yakagara iripo paSly Media TV chiramba chingoya nechirongwa ichochi. Until we meet next time, don't forget to like, follow and subscribe. And Dinu and Sokostina, thank you so much.